my father. My name is Uncle Ivan, and you know I love story time. But I've been telling stories for kids for a long time. But this year, in the year 2020, the month of December, in the unprecedented year, we are doing things a different way. We are going to be telling a 31-day story, not for kids this time, but for the adults, the young people, and of course the little children. And the theme of our storyline is the undisputed, undefeated champion of love. We are going to focus on the story of the birth, the life, the death, and the resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ. And this program will be running on Bluffville online platform from 6:15 on from Sunday right up to Friday. On Sabbath, it will be part of the Vespers program. So what are you waiting for? Tell your friend to tell their friends and the entire world to know that the story of this man of the cross runs the month of December. What are you waiting for? Join us. God bless you. Ladies and gentlemen, may I have your attention? I want to introduce to you, in this corner of the good and the right, stands a champion robed in white. His height exceeds the heavens, his weight outweighs the world, his reach reaches everywhere, his age is evermore. He is higher than the highest, greater than the great. No one will ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, and he reigns from above. He's the all-time undisputed, undefeated champion of love. He left his hometown to enter this arena, to raise his hands in victory for me. An angry crowd crucified this king who wore their crown, and they gladly watched the champion going down. But I will never count him out, for I'm a witness of the day he arose to retain the title, champion of love. He is higher than the highest, greater than the great. No one will ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, and he reigns from above. Champion of love. He is higher than the highest, greater than the great. No one will ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, and he reigns from above.
Well, time moves and time is not on our side as we are coming towards the end of the 31-day story of the man of influence, the man Jesus Christ, the undisputed, undefeated champion of love, as we focus on the birth, the life, the death, and the resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ. And don't move on this point, because in Him we live, in Him we move, in Him we have our being, and the essence of what is called us. And beloved friends, what a journey it has been telling the story of the most exciting story, because it's the story within a story, because it's the story that will never end, because His love will encompass everything that comes. Well, beloved friend, before we come to the end of the 31 day, as we tell this powerful story, I want to remind you, yesterday Jesus was walking with the two gentlemen on the road to Emmaus, and they asked Him, Lord, abide with us. I hope the Lord is still abiding with you as we are coming towards the end of the story. Well, Jesus then also appears to His disciples. But I want to let you know, beloved friends, many times we are met with situations that dishearten us. For Peter and his friends, maybe they were wondering, now that we left everything and we followed the undisputed, undefeated champion of love, what's in it for us? Now people are laughing at us. This Jesus has died, and but they were in confusion, they were in limbo of what should happen. And Peter and his friends said, well, friends, remember Jesus found us fishing fish. I think we must go back fishing. So they went back fishing the Sea of Galilee, and they started fishing fish. They forgot that Jesus told them, hey, stop fishing fish. I want to make you fishers of men. Friends, in this mission, in this ministry, sometimes we find things that will hinder us, and we are tempted to go back to the life that we had before we met the undefeated, undisputed champion of love. But before He ascended into heaven, He wanted to reassure and restore the life of His friends. So He found them fishing all night. But I like the story. It says when they went fishing, they caught nothing, like zero, zilch. I remember at the primary school when I was learning, if you got a zero, my teacher would put a very big zero. You put ears and eyes and make it so colorful. But no matter how colorful it is, it's still nothing. They caught nothing. And Jesus came walking on the shore, and He asked, little children, what have you for us to eat? And they said, we have nothing. He said, please cast your nets to the right side. Well, I don't know whether He was differentiating between left and right, or He was talking about wrong and right. Well, that's a story to discuss some other time. But what I know, they had to cast their nets on the right side. When Jesus comes into our life, He knows exactly where we need to put our nets, and get a fulfilling fruition of what we are fishing for. And they had so many fish, and He even counted 157 fish. But Jesus invited them to have breakfast with Him that He had prepared, not with the fish that He caught, but He just wanted to let them know that whatever you do, I am the source, I am the provider. When you go alone, you will catch nothing. We need Jesus in our lives. Beloved friends, let me tell you, no matter how difficult the circumstances and the situation in our life, if we go without Jesus, we will get nothing. But when Jesus commands, we fish at the right side. But we are not going to fish for fish. Jesus has commanded us, I will make you fishers of men. He would have loved that our lives and our mission is to fish people out of sin into a serving relationship with our undisputed, undefeated champion of love. And many a times, beloved friends, we think that we do have everything, but without Jesus, we have nothing. And Jesus wanted to show them that He is the Jehovah Jireh, the Lord who provides. And when they were fishing, He had already prepared a breakfast, a meal for him. And when Peter came, He asked him a question, Peter, do you love me more than this? Whether he was talking about fish, whether he was talking about, I don't know, but He asked him a question, do you love me more than this? And Peter says, you know, Master. Let me tell you, beloved friends, there is no one who knows us better than our Lord and Savior, for He is all-knowing. He knows what we need. And Jesus said to him, wow, when you have repented, feed the flock. And one thing that Jesus desires of our lives is, now that we are fed, now that we are full, we ought to feed our fellow brethren, that they might know that there's a Jesus who saves, and He saves to the uttermost. Beloved friend, don't give up on this mission. Christ would want us to go further. Never go back to where you came from. Jesus would want you to repent and feed the flock, so that when He comes back again, you and I and those around in our sphere of influence might say, indeed,
this is the Lord that we've been waiting for, and he will usher us into his everlasting kingdom. Wow, I love this story. It's a story that we will tell for the rest of our lives. But for today, let's call it a day, and join us tomorrow as we conclude just the telling of the story. But let's leave the story that it might live within us and live for the undisputed, undefeated champion of love. God bless you. Tenzi kosowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbumirira yowarini yoguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mugude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Jesu ndiriye murombo mwenine mufambi andinane upfumi ndodarudorwa Jesu ruzoni nyaradze nekunditungamira muve simba rangu ndoda moyo wa
mutsa ndione sezviye dzone urombo wangu ndinoda mweya mtsvene ugondidzidzisa undionese Jesu muponesi wangu ndinomudanyi Jesu ndichamuonanyi muri mumraravu ngupachigaro chenyu pamwe nevana venyu ndichafara kwazvo kuimba murukudzo nekuona Baba ndouya kwamuri hakuna umwezve kuti mandisiya ndega ondinoyendepi ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini mwana wenyu ndomdawira ndinzwe simba renyu zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini muvambiwe rudaviro ndotarisa imwi ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ini ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini. Pamusoro vana vaMwari tinotenda nemukana watapiwa naMwari takundopetera gore ra 2020 asi Mwari vatipawo zvakare mumwe mukana wekusangana tichitaura neukuru hweumambo hwaMwari
Tinotendawo zvakare 2020 was not a very easy year. Asi Mwari vakava nesu, vakafamba nesu, vakatidzivirira kune zvizhinji zvaigona kunge zvakatiparadza. Patiri kufamba mukati menyaya yedu, taakundopetera gore, tinoda kubuditsa pachena kuti dzimwe hondo dziri mukati meupenyu hwedu hadzizi kuzopera kusvikira tazorora. Hondo dzimwe dziri mukati meupenyu hwedu ticharamba tiinadzo kusvikira either Mwari watitendera kumbofanozorora kubudikidza nerufu kana kuti auya kuzotitora. Kune vamwe vanofunga kuti kana gore rakunopera, vanofunga kuti zvino zvavo zvaakuita vanoda kuprofitwa kuti vaakuzowanikwa after 32 years iye zvino vaakuzowanikwa. Kune vamwe vanoda kuudzwa kunzi iye zvino gore rakunopera claimit vaakuzowana mabasa. Kune vamwe vanoda kuudzwa kunzi gore zvarakunopera vaakuzowana dzimba. Kune vamwe vanoda kuudzwa kunzi gore zvarakunopera vaakuzowana mari. Asi shoko raMwari rinotiisira pachena kuti nemhaka yemuvengi Satan naDiabolos ari pakati pedu, ticharamba tiri muhondo, one battle after the other, kusvikira Kristu aridza hwamanda kuti chiuyai kumusha zvapera. Regai tinzwe David achitaura kuna mapisarema 124. Ngatifambei namapisarema 124 from verse 1. Dai Jehovha aisava nesu, Israeri ngavadaro. Hanzi dai Jehovha aisava nesu, Israeri ngavadaro. Jehovha dai aisava nesu muna gore ra 2020, tingadai tichitaura zvimwe. Dai Jehovha aisava nesu, it could have been worse than this. Ndatidzike inayo. Dai Jehovha aisava nesu panguva yatakamukirwa navanhu, vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Dai Jehovha aisava nesu panguva yatakamukirwa navanhu, vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Jehovha haasi kuti hamuchamukirwi nevanhu nekuti ndiripo, ari kuti ndinemi pamunomukirwa nevanhu, implying kuti challenges will be there, problems will be there, misodzi ichabuda, tichatambura, ticharwadziwa. Asi the promise here ndeyekuti pamunopinda mukati mazvo zvese, I will be with you. Mwari haazi kutivimbisa kuti zvichava nyore. Mwari haasi kutivimbisa kuti pachadhilivharwa varume vachipuwa kune vasina kuroorwa. Mwari haasi kutivimbisa kuti kuchadhilivharwa mari ichipuwa kune vasiri. Mwari haasi kutidhilivhara kuti vanorwara vese vachapona. Ari kuti vacharwara, pachachemwa, pacharwadziwa, asi nyangwe zvakadaro, I will never forsake you. I will be with you. Regai tidzike nayo. Vangadai vakatimedza tiri vapenyu panguva yatakamukirwa nehasha dzavo. Zvikanzi panapa naDhavhidhi, ko vakatimukira mazuva avakatimukira, dai Jehovha akanga asi nesu, zvingadai zvakasvika papi? Vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Saka Dhavhidhi ari kubudisa pfungwa panapa yekuti upenyu hwanga husiri nyore. Pane matare akagarwa, pane maponde akawadzirwa bute richimwayiwa, pane mazita akanyorwa akaiswa mudzipfuko achideketerwa kuti minyama yese dei yaenda, pane mazita akateketerwa kuti havafaniri kubudirira. Asi Dhavhidhi ari kuti dai akanga asiri Jehovha, vangadai vakatimedza tichiri vapenyu. Dai akanga asiri Jehovha, zvakabuda sekuda kwavo, tingadai tisiri kutaura nyaya tiri kukurukura nhasi. Dai akanga asiri Jehovha, tingadai tisingaverengwe pakati pavapenyu. Pedzisai kuiverenga. Mvura zhinji ingadai yakatifukidza, rwizi rungadai rwakapfuura napamusoro pomweya wedu. Mvura zhinji inozvikudza ingadai yakapfuura napamusoro pomweya wedu. Jehovha ngaarumbidzwe, iye usina kutiisa kuti tiparadzwe nemano avo. Thank you. Saka zvikanzi naDhavhidhi, Jehovha ngaarumbidzwe, ndiye usina kutiisa pakuparadzwa. The battle was there. Hondo yakarwiwa. Ende Mwari haasi kuzoti hatirwi hondo idzi. Asi Mwari assurance yaari kutipa ndekuti hatiparariri muhondo iyi. Zvirikutaurwa naMwari panapa ndezvekuti hondo tichasangana nadzo muupenyu uno. Kana tichiverenga kaJohani achinyora kubhuku razvakazarurwa, achidescribe mumazuva ataakurarama anaya, towards the end of the world, anoti zvino kutambudzika kukuru kuchavapo, kunyanya kuno vanotenda Mwari kusati kwakamboonekwa. Zvikanzi dai nguva iyi isina kupfupikiswa, even the elect would not stand, implying kuti the elect will go through nguva dzakutambudzika dzakaoma. Vasanangurwa, vatsvene vaMwari vachapinda muhondo dzinorwadza, vachapinda mukutambudzwa kukuru. Zvikanzi dai Mwari anga asina kupfupikisa nguva iyoyo,
even vatsanangurwa havaigona kumira. Saka nyaya yedu ndeyekuti ngatinzwisisei chinhu ichi. Dambudziko ratiri kutambudzika naro muzuva ranhasi, it's not the same challenge that we had last year. It's not the same challenge that we had last month but one. Dambudziko ratichatinetseka naro mugore ra2021 handiro dambudziko ratinaro mugore rineri. Zvirikutaurwa naMwari ndezvekuti ndiri kupinda nemi, hondo dzorwiwa, ndokupai simba tokunda hondo, but kana taikunda hatisi kuzorora. There is another battle yakatimirira. Dzimwe nguva muupenyu hwechikristu tinosvika pakuda kugive up, tinosvika pakuremerwa nepakuneta kuti ngenyi zvichidai kwandiri nguva dzese. At what point is God going to intervene? Munoramba makanyarara Mwari kusvika zvadini? Zveupenyu hwangu naye Mwari ndiwo mugove wangu here panyika yavapenyu? Asi Mwari oti mumazuva anatiri anaya, mumazuva ataakurarama anaya, kune vanonamata zvichaoma kudarika zvazviri. Hanzi matambudziko atichasangana nawo achaoma kudarika akambosanganikwa nevakatanga. Asi Mwari ari kungotivimbisa bedzi kuti achava nesu panguva idzodzo, pakurwiwa kwenyaya idzodzi Mwari achatitungamirira. Bhaibheri ichitsanangura nyaya yematambudziko rinoti nguva iyi it is just the beginning of birth pains. Zvikanzi mavambo bedzi ekurwadza kwepamuviri. In other words, pamuviri kana pachirwadza hapatangi neintense pain, panotanga nemaintervals ari kure. Pain ichiti macontractions achiti akaitika, pakaita pain pombosungunura, pakaita pain pombosungunura, uchimboitawo dzimwe nguva dzaunozorora. But as the time draws nigh, maintervals anoenda achishoteneka, pain inoenda ichikurumidza kuuya ende inoenda ichiwedzera ichiita intense. Zvikanzi ndo zvichaita munguva idzo dzatiri kurarama dzinoidzi. Matambudziko tichava nayo, hondo tichava nadzo, dzinogona kutanga zvishoma nezvishoma. Nhasi warwai yoita seyapera, omboti zororei mbichana, mangwana orwai. But as time progresses, chikristu chakuopa chiri kukura, the intervals are being shortened. Uchibuda mune imwe hondo hauna nguva yekunyatsozorora, uri kupinda mune imwe. Nhasi ndinhasi pauri kutaurwa kunzi kubasa hakuna kumira zvakanaka, vari kuda kuritrenja. Mangwana ndimangwana pauri kutaurwa kunzi mwana adonha mumuti akatyoka ruoko, kuswera mangwana kumusha hakuna kumira zvakanaka. The intervals are being shortened. It is just but the beginning of birth pains. Saka Mwari havazi kutivimbisa zororo, vari kutivimbisa kuti sungai zviuno, torai nhumbi dzekurwa nadzo, mirai savarwi vakasimba, nekuti zvamakatarisana nazvo hamuna zera nazvo. Asi hei vimbiso iripo, in this battle you will not be alone. Vazhinji kana tasvika munguva dzakadai vanenge vari kuda kuprofitwa kuti iye zvino dambudziko ranga rakakwira raakuzopera. Vanenge varida kuzoprofitwa kuti iye zvino you are now being delivered. Asi bhaibheri riri kuti deliverance ichigere kusvika. For now let's brace for war. Muhondo yatiri kupinda imomo, the various and numerous battles dzatichapinda madziri, chatongoziva bedzi ndechekuti Mwari anenge anesu. But rufaro rwedu panyaya yose iyi rwuri pakuti hondo dzatasangana nadzo dzasiya Satani aina mavanga. Hondo dzatasangana nadzo dzasiya Satani navatumwa vake vaine misodzi. Hondo dzatasangana nadzo dzasiya varoyi vekumusha kwenyu vachikurukura nokuti havana kumboona zvakadai. Sevamwe mbuya vekwamutoko vakati handisati ndamboroya munhu kairini. Uri munhu akaita seiwe. An acknowledgement yekuti this battle, as much as it is a battle for us, hondo ihondo, hapana anoifarira. Hondo ihondo, hapana anoitarisira. But as much as it is a battle, mufaro wedu uri pakuti idzodzo dzatakamborwa dai Jehovha akanga asinesu dzingadai dziri dzimwe nyaya. Asi nekuda kwaJehovha kuna vazhinji vaida kutimedza tiri vapenyu, asi iye zvino vagere vari kukurukura nekupuruzira maronda namavanga avakasara nawo, vari kugeza maronda avakasara nawo mubattle iyoyi. Asi Jehovha wakatibatsira patakarwa hondo iyoyi. Hongu tichasvika 32 years tisina kuroorwa, tichasvika 33 years tisina kuroorwa, nekuti ihondo tichasvika 34 years tisina kuroorwa, tichasvika even 35 years tisina kuroorwa. Asi chatinoda kutaura ndechekuti pa 35 years tisina kuroorwa, kana nyaya yedu ichikurukurwa, mukembu yemuvengi ngavati this girl is stubborn,
35 years asina kuroorwa, but she remains stubborn. 35 years tisina kuroorwa, asi tiri kuti muhondo iyi pairi kuenderera mberi taramba kuitwa vakadzi vezvikwambo. We are prepared, we are braced for the battle. Hondo hatirambi. Ndaiuye zvayo, asi nyangwe zvakadaro, come Lord Jesus, stand with us in this battle. Handisi kuvimbisa upenyu hwakatsetseka neupenyu huri nyore kumaKristu. Handisi kuvimbisa 2021 yekuzorora kuvana vaMwari, asi ndiri kuvimbisa kuti pamusoro pezvimwe zvakaoma zvatakawana muna 2020 ngatigadzirirei zvimwe zvakaoma muna 2021. Asi rwiyo rwerwendo runotiperekedza nderwekuti dai Kristu akanga asinesu, zvingadai zviri papi? Dai Kristu akanga asinesu, ko vaida kutimedza vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Dai tenza akanga asinesu, mvura zhinji ingadai yakatiendesa. And this is the song that will accompany us as we go into 2021. This is the song that will accompany us as we progress with life. Ndiri kuti kuvana vaMwari hazvisi nyore zvandiri kutaura, nekuti tariro yavazhinji ndeyekuti kana muparidzi achinge asimuka ataure nyaya yekukunda kwavo, nyaya yekudhilivharwa kwavo, nyaya yekuburiswa mumatambudziko kwavo. Asi Bhaibheri riri kundimanikidza kuti ndikuyeuchidzei kuti sungai zviuno zvenyu, nekuti mberi kwatiri kuenda may even be worse than where we are standing now. Muranda waMwari achitaura anoti kune vamwe vachatenderwa kuti vazorore, nekuti vakaramba vari vapenyu they will not be able to stand the heat. Asi vachambotenderwa kuzorora kusvika hwamanda yarira kuti vagone kuponeseka. Regai tibate nyaya yedu kuna zvakazarwa chapter 7. Tongochindotora verse 13 kusvika pavhesi ya 15. Pari kukurukurwa pamusoro pevachaponeswa. Zvakazarwa chapter 7 inotitaura pamusoro peungano yakaonekwa naJohani ye 144,000 vakanga vari pagomo reZioni vakaimba rwiyo rwutsva pamwe chete negwayana. Yodzika pasi yotitaura pamusoro pevazhinji gurumandira vasingagoni kuverengwa, asi vakanga vakaponeswa vakaonekwa naJohani. Saka verse 13 na 15 tiri kunzwa vari kukurukurirana pamusoro pevazhinji vavakanga vakaponeswa, kuti vazhinji ava ndivanani vachazoponeswa. Revelation chapter 7 verse 13 kusvika pavhesi ya 15. Ipapo mumwe wavakuru wakapindura akati, ava vakapfeka nguo chena ndivananiko? Kwava vakapfeka nguo chena ndivanani? Vakabvepiko? Vakabvepiko? Ndikati kwaari, Ishe wangu imi munoziva. Ishe kwavari, imi ndimi munoziva Ishe wangu. Akati kwandiri, iye akapindura achiti, ndivo vanobva kukutambudzika kukuru. Ndivo vakabva mukutambudzika kukuru. They came out of great tribulation. Vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Naizvozvo vari pamberi pechigaro choushe chaMwari. Zvino iye zvino vava pamberi pechigaro choushe chaMwari. Vanomushumira masikati nousiku. Ndivo vanomushumira masikati neusiku mutemberi yake. Iye unogara pachigaro choushe uchavadzitira netebhanakeri. Iye unogara pachigaro choushe uchavadzitira netebhanakeri yake. Saka Johani ari kuti panapa ndakaratidzwa vakanga vakaponeswa vazhinji. Zvikanzi umwe wavatumwa akandibvunza kuti wavaziva here ava? Ndikati ndiri kutadza kuvaziva. Ini ndimi mungavaziva tenzi wangu. Ndivanani kweivava? Zvikanzi ndivo vakabva pakutambudzika kukuru. Those that are going to inherit the kingdom of God are going to come out of a great tribulation. Saka matambudziko is part and parcel of the journey towards our salvation. Hakuna mamwe mapindiro atinogona kuita paruponeso urwu tisina kupinda nepamatambudziko. This does not spare vanotadza kuti havatambudziki. Kana tichiverenga kuna zvakazarwa rinotipa 2 sets yamatambudziko. Rinotipa a set of problems, a set of challenges dzichawira vana vaMwari vanonamata. Asi rozotipawo zvakare mamwe madenda nematambudziko achawirawo vasinganamati, lest you think kuti kusanamata kunogona kuspare from matambudziko. Asi nyaya yandinoda kutaura ndeiyi: kuva muhondo nekuva matambudziko does not make you a lesser Christian. Kuva muhondo nekuva matambudziko does not mean kuti iwe hausi nani kudarika vamwe vakanamatirwa nyaya dzavo dzikaita. Mwari anogona kungobvuma hake kuti dzimwe nyaya dzimbopodzwa for reasons best known to him.
ndosaka zvichinzi Namani akarapwa maperembudzi, asi vaivapo vazhinji munguva yake vaive nemaperembudzi asi havana kurapwa. Dzaivapo shirikadzi zhinji dzakanga dziriko mazuva aElijah, asi Mwari wakangosarudza yekuzerapathi kuti ndo inofanira kuchengeta Elijah. Dzaivapo dzimwe nedzaiva pakati paIsraeri. Saka hazvirevi kuti kana vamwe vawaitamba navo vakawanikwa vakabata vana pamavoko ako, zvoreva kuti ivavo ndo maprayer warriors. Ava vanhu vari kukoina mazita ava, vanhu vari kudaidza vanhu vachivapa mazita ivavo, asi mumaziso aMwari the real warriors are those that are in the battlefront. The real warriors are those that are facing the challenge. The real warriors are those that are confronting the enemy. The real warriors ndo vachakamira vari kuti kumba kwedu hakurariki kana kusina kuitwa munamato. Kumba kwedu ihondo tinotomuka tichinamata kuti those are the real warriors, because it is certain for us to be saved we will come out of great tribulation. The real warriors are those whose marriages are shaking, asi vari kuramba vakabata mamarriage avo nekuda kwezita raJesu. The real warriors are those vachemedzwa because of my relationships, asi kunyange zvakadaro havana kubva pakutenda kwavo. Vari kuti Mwari sezvakataura vakomana vatatu vanoti hatizonamati chimufananidzo ichi, Mwari wedu uchatirwira, asi kana akasarudza kusatirwira kunyange zvakadaro tichamunamata. Those are real warriors. Pane kutaurika kunoitika mumacycles echiKristu, kunoita sokunge kana matambudziko akaramba achikuwira you have weakened pakunamata kwako. Pane kutaurika kunoitika kubva pavaparidzi kana tichiparidza, kunoita sekunge kana matambudziko akaramba anewe tinoti chinja haiti yako, chinja platform yako, chinja pauri kurwira hondo dzako, kwira nazvo. Yes, tiri kureva kuti imbofamba nezvinhu izvi uende nazvo mureal iri spiritual, urwe hondo dzako uri imomo, asi hatizi kuti kana wapinda imomo zvatopera. Tiri kuti battles will continue to be there, but chinotisimbisa muhondo idzi is the presence of a God who will go with us into these battles. Ndiri kutaura nemwana waMwari panguva anga akukuunika, anga akuneta, ari kuti I have been praying for my situation kwemakore mazhinji, ndakatsanyira nyaya iyi kwamakore mazhinji, ndakakwira mugomo navazhinji tichinamatira nyaya iyi kwamazuva mazhinji, ndakataurira vafundisi vazhinji vakandinamatira, but it looks like the more they pray the worse my condition becomes. Yes, ndo zvazvinofanira kuita, nekuti bhaibheri riri kutiudza panapa kuti Satan ari kuda kutimedza tiri vapenyu. Saka the fiercer the battle grows, the fiercer the devil becomes. But unfortunately he has already lost the battle, nekuti isu takamira naiye Kristu wakawina hondo iyi pamuchinjiko. To us is more, it's more of a deferred battle. To us it's more of a delayed match. Chatinoziva ndechekuti tiri kupinda mazviri, asi we have been assured kuti tinobuda nekukunda. Regai tinonzwa Daniel achitaura. Daniel ari kutaura zvakare nguva dziri kutaurwa naJohani kuna zvakazarwa mumazuva ekupedzisira. Ari kutaura pamusoro penguva vana vaMwari pavachatarisa hondo nekutambudzika kukuru. Daniel chapter 12 verse 1. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Zvikanzi nenguva iyo Michael achasimuka. Iye muchinda mukuru unorindira vana vevanhu vako. Iye muchinda mukuru unorindira vana vevanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo. Isina kumbovapo yakadaro. Isina kumbovapo yakadaro kubva pakuvamba kwamarudzi. Avanhu kusvikira panguva iyo, nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvikanzi zvino chinzwa unzwe, nguva iyo ichasimuka Michael akuda kunogumisa zvinhu. Before we get to the end of the world, zvikanzi pachava nenguva yenjodzi, pachava nguva yekutambudzika kukuru. Zvikanzi ichidescribwa naDaniel, hanzi nguva yakadai haina kumbovapo kubva pakusikwa kwenyika. Nguva yakadai haina kumbovapo kubva pakuvamba kwendudzi dzavanhu. Nguva yakadai haina kumboonekwa kubva pamagenerations akatitangira. Zvikanzi zvino kuchava nekutambudzika kukuru kusakamboonekwa. Asi iye muchinda anorindira vana vevanhu, anorwira vasanangurwa vaMwari, anorwira vakanyorwa mubhuku, anorwira vakanyorwa muchanza cheruoko rwaMwari.
zvikanzi uchavarwira kuti ivavo vakunde. Let's sum this together. Zvakazarurwa atitaurira kuti nguva dzekutambudzika dziri kuuya. Zvakazarurwa atitaurira kuti vakaponeswa, they were coming out of great tribulation. Johani achitaura mune rimwe bhuku razvakazarurwa anototi iye ndakaona vazhinji vakanga vakagurwa misoro nekuda kwevhangeri iri, mweya yavo ichidaidzira iri pasi pechigaro chaMwari, kuti kusvikira rini nhai tenzi muchirega kutonga vagere panyika, kusvikira rini muchirega kutsiva ropa revana venyu. Zvikanzi asi vakanzi imbomirai kwechinguva chidiki kusvikira vamwe vanofanirawo kupfuura nepamakapfuura navo nhamba yavo yaringaniswa. Implying kuti Mwari unoziva, God being God, aigona kumisa hondo, asi anoziva kuti haasi kuda kuhwina nyaya iyi unjustly. Ari kuzvigadzirira kuti rega Satan aite zvese zvaanogona kuita, because freedom of choice is there. Vanosarudza rega vasarudze, hondo rega dzirwiwe. Asi vangu vakatsungirira, vangu vakaiswa rupau, vangu vakabata pazvokwadi, vangu vakaramba kuregera kunamata nyange zvakaoma, ndo vari kunzi naDhaniel, zvino ivava vacharwirwa. Ndikuda kutaura newe mudikani, ndikuda kutaura newe hanzvadzi yangu, kuti handina kuuya kuzokuvimbisa rwendo rwakareruka, asi ndauya kuzokuvimbisa hondo dziri mberi kweupenyu hwako, asi ndichikupa assurance yekuti hausi kuenda wega muhondo idzi. God is going with you into these battles. Ndikutaura newe mudikani wangu, rarisina kuchipa gore iri. Tinogona kutaura zvakawanda pamusoro pegore rino, tinogona kutaura nhoroondo nengano zhinji pamusoro patakafamba gore rino, tinogona kutaura nyaya zhinji pamusoro pemarwadzo ezvatakasangana nazvo mukati megore rineri. But neither am I promising you a better 2021. What I'm promising you is a victorious journey into 2021. Kuti hondo tichasangana nadzo. But here is where our comfort lies. Patinosangana nehondo, tichipedza hondo, tiri kutarisa hondo yatapedza tichikunda nekuda kwaMwari. As we approach the next battle, Satan ari kupuruzira mavanga ake, Satan ari kuchema nekuda kwemaronda awana muhondo iyoyo. Patiri kupinda mune imwe battle, vari kune imwe camp, vari kukurukura nezvako, vari kuchema pamusoro pako, vari kune imwe camp, vari kutambudzikawo zvakare pamusoro pako. Ndiri kuti kwauri mudikani, patiri kupinda pamunamato, hatizi kunamato kuti hondo dzibviswe, hatizi kunamata kuti matambudziko abviswe, hatizi kunamata kuti tifambe upenyu husina machallenges. Tiri kunamata kuti Ishe, kana musiri kuenda musatirege tichienda, asi kana tiri kuenda Mwari endaiwo nesu. Tiri kunamata kuti Ishe, idzi hondo dziri pamberi pedu, muhondo yedu naSatani, Mwari maziso edu akatarisa pamuri. Patiri kunamata tiri kuti Mwari, it has not been easy for us. Miviri yedu mavanga. Tiri kuti Mwari, dzatarwa hondo dzatiita wiri, we are getting tired. Asi Mwari, kana dzichiripo dzinofanira kurwiwa, kuda kwenyu ngakuitwe. Mwari achitaura naJoshua, pana Joshua chapter 13 verse 1, anoti zvino wakwegura wakura wava namakore mazhinji, asi dzichiriko nyika zhinji dzinofanira kuva dzenyu. Saka naizvozvo hondo dzinofanira kuwinwa kuti imi mutore nyika dzandakakupai. Ngatinamatei vana vaMwari. Baba wedu vari kumusoro kudenga, Jehovha ndiro zita renyu, imi mutsvene wamasimba ose. Zvino ndinokwirawo pamberi pechigaro chenyu nehama dzangu idzi, ndauyawo nehanzvadzi dzangu Mwari. Munoziva pavakachemedzwa, mavanga avo haana kuvanzika pamberi penyu Mwari, misodzi yavo haina kuvanzika kwamuri Mwari. Munozviziva Mwari zvavaita go through in this short life. Munoziva Mwari how fierce the battles have been. Asi kunyange zvakadaro, ndiri kukumbirawo Mwari wangu namuponesi, makati kurwa ndekwenyu asi kukunda ndekwedu. Idzi hondo ndinodzikumikidza mukati memaoko enyu, kuti nyangwe mukatitora hedu Mwari tichipfuura nemadziri, asi tivimbe chinhu ichi, kuti handisu tiri kudzirwa nyangwe tiri madziri, asi Jehovha wedu unotirwira. Iye Michael will stand up for us. Kudzwai Jehovha, namatwai nokusingaperi. Muzita raJesu namata, amen. Inzwa Jesu odaidza, ndiani osewenza minda
yesaya toiva ndiani achakowa tenzi anodaitira achazokupatuso ndiani achapindura ndiripano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira shumaira vahedeni akakutendereza kana usiringirosi kana usi Paulo taura rudo rwa Jesu utia katifira kana usiri murindi parushingo rwezioni uchinongedza kudenga kunova paupenyu nemina matone zvipo woita kuda kwake ungafanane naAron kubatsira muprofiti apo mweya iri kufa tenzi achidaidza usazotine unyope handikwanisibasa itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura ndiri pano nditume hopo mweya iri kufa tenzi anolanidza usazotiwe neunyope handikwanisibasa itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura ndiri pano nditume itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura ndiri pano nditume kasika kumupindura ndiri pano nditume kasika kumupindura ndiri pano nditume petone muchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yava kuna Jesu petone mchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese petone
kupekeserwa kupenya kwa Yesu. Petro mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro mchinjiko ndomuona Yesu, tibatsire kufamba mumavute awo. Petro mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro mchinjiko ndorinda ndoiba yakaranisosika iyo kwerisi. Petro mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Batidzanyiyo mwenje yenyu, nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyiyo mwenje yenyu, nyika iwane ruponeso. Batidzanyiyo mwenje yenyu, nokuti Jesu ave pedyo. Iye ave pedyo, iye ave pedyo, zviwoneso zvino tiudza. Mambo wamukira, mambo iyo nzara ona yaza ramunyika yose. Iye ave pedyo, iye ave pedyo, zviwoneso zvino tiudza. Mambo wamukira, mambo iyo nzara ona yaza ramunyika yose. Simukanyi mose, muvaudze mose. Jesu anouya, Jesu anouya, iye ouya nekukasika. Imidaidziranyi, ouya
I'm on my way. Don't care. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody